Justice Minister Ziyambi Ziyambi has put normal parliament proceedings on hold to fast-track debate on Constitutional Amendment Bill number 3. Zarabena mashoko kubuda panguva ino kuchirongwa kunzi panguva ino ZANU-PF yoisa nhau yeCAP 3 as priority. Everything has been put on hold. As you are seeing, the Justice Minister panguva ino Ziyambi Ziyambi panguva ino achiuya achimboisa on hold parliamentary proceedings ese achimboti takuda nhau dzeCAP 3 kuti dzifambe. Ndizarapera mashoko ari kuno kunzi zviri most likely kuti today or tomorrow this bill will be passed into law. Ichauya kunyasa kuverengewa panguva ino yopaswa kune mutungamiri wenyika ava yobva yatoiswa zvayo into law. Panguva ino yatikuona kuti zvakananda zviri mubishi zviri kumhanya kuti aiwa nhau iyi budiriro ibosubscribe like to the bell icon. Tivina mashoko abdanyara chinzi Ziyambi House Parliament question and answer to push CAP 3 through. Opposition pushes back. Under his directive, the usual question and answer session was scrapped and MPs were ordered to stay in the chamber late into the night until deliberations on CAP 3 were done. The move is triggered resistance from opposition lawmakers who are accusing ZANU-PF of railroading the bill. Several opposition MPs spoke out against the rushed process, arguing that suspending accountability sessions and forcing an overnight sitting undermines scrutiny of CAP 3. The fast tracking becomes as pressure. The fast tracking comes as pressure mounts inside and outside Parliament over the controversial amendments. Doma developments are tukuna pana kuti zvakanaka zviri kumanya woto decide kuti let us do it overnight. Ndoda kuti vari kuona kuti kune pressure yakawandisa kubva muparliament macho vakasahandla zvakanaka vanochiluza. Outside iri kutointinswa zvakanyanyisa magenerals akagumbuka. Recommend section medu dzafungura enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe like chito on the bell icon.